Mangari anonzi Jona Shingao. Mangari Faziso Chinozaro. Kutorwa nenjungu nenye kuti vanenge vasingazive vanga vabatsira batai Andrew neshamba akupe vangakwanisa kukubatsirai vadikani vedu varara maiona here ndiverenge gunun'uno remumangari ukushedzwa ndarira chechimhanda kuzopindura nyaya inoti uya kudare tigadzirisane sezvo ukaenda kumba kwenyu tisingawirirani. Mune mawitness? Mawitness gaya free banzi. Mune mawitness magari? Oh. Sana kuzo hapo basi. Alright. Welcome. Oh, swasiri kuda wani. Tuwaona kuda kusiwa kuditika kuzi ukaita kusvina. Asi banga witness iye akatoona mukadzi wacho asiri. Avari kutopura kuti hapo kana titi hapo. Handiti? Wanopopura kuti hapo kamukadzi akaenda. Ya pane zvinhu zvakaitika. Maitikiro zvakaita ini zvakaitika ndisipo saka pane mbatikiro wakaona zvichiitika. Zvabuditsa walipo. Ngavangobuda vaende toone kuitira kuti patisazotaiwa mainzwa nyaya yacho kare vanenge vatoenzwa. Kune motikari wanyugiriwa ruku adivavanyiriko kuzoona kuti tinobata witness. Kana kuenzwa tunozozwa painenge yakukurukurwa yakudii tipfuurire mberi. Fadziso nyaya iri kubva yakamhanganwa unoiziva here? Regai iwe Jona chititsanangurira zvizere, tsanangurira dare zvizere nyaya yako yaita kuti uzosvika uno. Pamusoro. Inini ndingangoti nyaya yangu mumwe wangu akabuda pamba tisingawirirani kana tisinganzwanani. So zvakatanga pane mazuva kumashuro kunga takambotigadziriswe zvakasanyatsopera zvakanaka. Saka mumwe wangu akazoti ada kuuya kubasa ndinoshanda. So ndaimboita kakumurambidza ndichiitira kuti pekugara wanga kusina. Saka ndaimbomira tondagadzisa nyama pekuti kusvikira ndobva azongouyawo tisatawirirana nangozvitambira tataita takagara. Saka takagara takashanda tese taona mari takawana.
so vatabhadhira zvibereki nezvimwe zvataita. Saka mari ndindaigara nayo muhomwe mama, but zvataita zvisita kuti angatiite seungatiite sotishandisa mari, so takazoshaya mari. Ndakangomuka usiku kuseni zvaona mari muhomwe musina, ndobva tagara takashanda dzinenge 3-4 days. Saka zvaingondinetsa mumwoyo, pandabvunza mumusha munoitashaya mari katiri 2, ndobva aramba kuti haana zvakuita. Saka zvakangondinetsa mumwoyo, pandaneta because mari changu yakawanda. Ndangoti handechi kumba. Saka tauya kumba takasvika usiku nekuda kwezvekufambisa, tangoti patarara. Saka kuseni vakazoya kunotora vana vaigara kuno kwa mama vauya navo kumba. Saka Monday mandata ini mangwanadori ndodzokera kubasa. Saka kuseni changu ndidzokera vana vodaira zvavo. Kuseni ndopana mangwanisi ndakigadzire ndese ndidzokere kubasa takabata bhazi. Saka iwo wakabva ati kana iwo wakwenda kubasa indakaenda kumba kwedu. So nekakugara ngatatiita tasiri kunzwanana, wanga wakangoita kakutsama tisinganyatsopindurana zvakanaka. Saka handina kuwana mukana wekuwabvunza kuti ko chikonzero. Ndobva wabuda wakabata bhaketi wachienda kumvura chigubu. Waenda kumvura hawana kudzoka. Saka time dzebhazi 1 ndakabva ndapinda mubhazi ndaenda kubasa. Ndiri muroad ambuya wangu wakafona zvikanzi maakuenda kubasa. Ndakati zvikanzi kana maakuenda kubasa mwana wangu ndatape kombi auye wemuchengeta imeli. Ndobva wakata kozi ndowangu wakafona inga handisina mari. Ndobva ndaenderera mberi nerwendo kozi ndandatomubhazi ndabhadhara. Ndobva ndaenda kubasa. Saka ndasvika kubasa funga zviri maraundi 3-4 dzemanheru. Ndobva vandibipa, ndobva ndafona. Vakataurawo sematauriro avaita kusvika pabuda mamwe mashoko ekuti ndatiza nezvipfeko zvemudzimai wangu zvemukati. Handina chandatora mamba chinhu chemunhu. Ndobva mufunga wakabatwa nehasha nemweya wekubatikana kuti mwana wangu pamwe ada kugadzirwa kuti ada kugadzirwa. Ndobva vatanga kutaurawo matauriro avaita vakataura zvakasiyana siyana. Ndingoti anoma munogona kudaro zveine rimwe side, but makandinzwawo zvandiri kutaura munogona kutigadzirisa takandwanana, but hamuna kunyatsondinzwawo zvakanaka. Kusvika kuma7, 8, 9 tichingokweshirana pafoni pakahaiwa mota. Saka mota yahaiwa yakaenda kumba. Ndobva ndafonerwa nanasekuru, iwe kuwana kurongedza zvimbamba zvekufamba sei. Ndobva ndakaipai driver phone ndaure naye. Ndobva driver ndataura naye ndikati anoshama pamba pauri pamba pangu inini hapana permission yekuti usvike ipapo uchitora zvinhu tisina kuwirirana. Zvinhu zvauri kutora ndezvangu inini, hatisi kuwirirana nemunhu uri kuti atasi akuhaya yeti uri pabasa ndizvo, but zvinhu zvauri kutora hazvisi zvekuwirirana. Kana iwe uchida kuti tiwirirane mangwana chisiya zvinhu zvangu iwe woita sehoyeni. Ndokuti ini pandinouya ndisasvikire kumba kwako chida zvinhu zvangu nepolisi. Akanzwisisa anoita nako. Ndobva abuda. Akangonditi ndauda mari yangu yekuuya kwandaita kuno kuyefiwe ndidzokere kumba kwangu zvinhu zvako ndosiya. Mfunga akaita saizvozvo. Saka kunonzi kwakazoya imwe mota yakazotakura zvinhu. So pakahaiwa motobheki yakazobva kuno kuikaenda nambo yaona tezvamo wakaenda mufunga wakaita zvawakaita kusvika zvinhu zvese zvatapera. Nyaya yekutaurwa wainzwa here Fadzisa? Chii chinoita kuti utakure chienda kumusha murume aenda kubasa? Ngoti tatova nemwedzi wese tichinetsana nemurume wangu. Wana havasikuenda kuchikoro. Mubvunzo wangu uri kuti seiko wakatakura zvinhu uchienda nazvo kumusha kwenyu murume
azopera kubasa. Ndakangobva kuno Chimhana ndakasvika iye arongedzawo hembe dzake. Mabhurugwa yangu musina akatanga. Mubvunzo uri kuti nemhaka yei seiko wakatuta zvinhu wakatakura zvinhu uchienda kumusha kwenu nechikonzero chezvakati. Ndoda chikonzero apa ndoda kutaura chikonzero. Ndakatuta zvinhu izvi nechikonzero chakati nechakati nechakati. Ndo mhinduro yandiri kutarisira. Haisi mhinduro inoda haisati yakuda nhoroondo dzakanyanya. Inoda kunozwa chikonzero nei makatakura zvinhu muchienda nazvo kumusha iye murume adzokera eka basa. Chikonzero chokuti wana wasikaenda kuchikoro mwanga kupinda kudzokera kubasa asi mari anga anayo. Vandasvika kutumba macha arongedza hamuna zvake. Vandangobatwa nomwe kuti zvinandita kuti zvamuti kuti zvakabvisa aendi. Imimi makarongedzera nyaya yekuenda kuwana kuchikoro. Saka uba kutenda kuchikoro. Ndakauya pano ndikakumbirira kuwanza mubvunzo. Uba akaenda kuchikoro. Wari kubhadharirwa nani? Ndakashanda panapa ndikakumbira. Ko sei musina kuuya kuzokumbira? Handiti makazogona kukumbira mari kubva kwenyuko. Ko makadii kukumbira muchingobva kumba kwenyuko kwacho? Vairamba kuti wana wasadzidze panapa asi kwaidiwa mari chaiyo kwasingadi zvebasa. Pane chimwe chikonzero zvero. Chikonzero chokuti takashanda tese 700 handino kana mari yandakapiwa pamari yese yatakashanda. Mumwe angobva kusvika tini ndakudzokera kubasa. Mari haana dzoraramisira apo wana wasikaenda kuchikoro. Pane chimwe chikonzero chero. Chikonzero ichocho kuti zvipfeko zvangu zvakatakurwa. Zvakazotakuwa mumashure ndozvingadai makaenda nazvo kumusha makaendera kumusha nokuti zvipfeko zvanga zvaenda nomurume mabva mese kubasa kuno murume muri kukuziva mukadai makangodzokera andavapera zvipfeko zvangu hazviri kugona kunzi akasike kutanga kutakura zvipfeko izvi akambozvigadzira kuti ndikararama ndichingogeza ndichienda kumwedzi musana muchinditsinga. Uri kuenzwa nyaya yekutaurwa here John? Chikonzero chiri kupindurwa nafadziso zvakaita kuti azoenda. Uri kuti kudii? Ya ndichaita kunini nokubvunza umwe. Abvunze taura chipinduro zvandakubvunza kuti uri kuti kudii? Inini ndingangoti dai kuri kunzi ndiyo nyaya yekuti vana havasikuenda kuchikoro nekuti ndatakura zvipfeko zvayo ndo yasakisa kuti arongedze aende. Aikwanisa kuuya kana kudara kana kunditevera kubasa sezvemutaura asi mumba mambo wangu hamuna chirimo igiraundi. Inini hembe dzandakatakura kana kubasa ihembe dzandagara ndichingoenda nadzo kubasa. Dzimwe dzese hembe dzangu ndakasiya. Hamuna kana hembe yangu akakwana. Hamuna chirimo. Imba ngori imba yapera kuvapanhasi hamuna chirimo. Ndinobvunzawo kune mukadzi kuti kutakura kwamukaita zvinhu zvese kana hembe dzakanga dzadzisimo imuchitega nditakuro zvangu ndiende. Pane chamagadzirisa? Hapana. Saka mukaita sei zvinhu zvisingagadzirise chini? Ndakazofara nokuti ndichingoti garei kunga 2 days ndikuisa mambo akabvawo ndakati zvanaka zvaenda pamambo ndingagadzirisiwo. Saka mimi tikati zvamatakura zvinhu zvenyu ngatidzike kumba mugarisana takugadzirisa iyi zvinoita? Ndinazvo tinokwanisa kudzoka because zvinhu zvese zvanga zviri kumba zvavo zvese wakatakura zvese nemafoshoro akanosiya pasekuru zvirimo zvese zvinotini because ndindakashandawo nemari yechikoro kosi ndakatenga. Tiri kuti imi mati zvaya kudari pamambo zvanaka tikakuenzanisai mugadzirisana muvirana munodzokera ine zvinhu kumba kana kuti mukuti izva ndatuta zvinhu handichatodzoki ikoko. Aiwa handichadzoki ikoko. Saka mukatoti akamutozoti nini zvemusha ndichatoni. Nokuti ndakundikana namamusha. Saka ndokundikana noitwa musha vanhu vakundikana vanotuta zvinhu masiku iyi. Pamungadanana mukadana pafoni. Iyo ndo akatanga nekututa chavo chawakasiya hapana wanakotakura zvavo zvese ubvangosiya zvangu newana radzoti akundikana nekugara neni. Aiwa zvisiri izvo kawana muramba nezvekudaro. Ipo pacho pamakaona kuti ndozvazvaita handiti muri mumusha
mumusha muno vakuru varimo vakanodzana ndakaudza sekuru wacho ndinomusara pawana wakati nini zvachona handizvikwanisa handinogoni asi pandakazotagura zvinhu wakadzinge wauya ndopo wakamufanira kuti mukadzi akuba zvinhu vakati zvajona handizvikwanisi zvokuita sei tinombogadzirisiwa kasike kutanga ndichiuya kuno mumwe wangu akangowana mari anobuda pamba nguva zhinji anogara kuna mukaradzi wana hawacheuke mwana wangu kutanga ne7 years hapana mwana anoenda kuchikoro wakawana mari hawadzoki kumba wakatakura zvinhu zvako kwasiya ndikopo ndikaudzwa nasekuru wacho kuti wagadzise nanasekuru kana kumba kwacheka hawasviki panasekuru unogona mwana kunge wanga uchishungurudzi asi nzira yakazoshanda pakugadzirisa yacho ndiyo here kuti dambudziko rako iveve rigadzirisi zviri kutambudza iveve ukwanise kusvikawo asi nzira yacho yakazoshanda ndiyo here asi kufunga kwangu ndikuona ngenge ikanaka yanga ikanaka because dai ndisina kutakura zvinhu zvesanga asingatokwanisi kuya kumukazvina mwana kutakura kwandikaita zvo zvinhu zvakamudzima uri kunzwa kutaura nokumo saka iwe pava ukatakura uchiendawo uchiitira kuti umudzimbe wanga watoramba musha here kauti hausati waramba musha zvanga zviri munzira zvazvagara kuti musha inini handichadi ndogara ndichitaura nomwe wangu mwangu akawana mari pane dambudziko rokuti isa hatichengetewo kana newana nguva zhinji ndienda kutsvaga upfu kuna anamama mafuti kuti ndizoteera kubasa ikoko anga ane mwedzi asingauye ndichoti hatiauda kuti ndiri kutumira handinasa kuti ndiri kutumira ndikasvika kukweta mari yekumukana ndikaenda ndegane nokuda kwangu nini asi wakatsama futi kuti ndawire chiikoko ndichisvire koko right mwanangu naiwe Jona iwewe kana waenda kubasa unotora nguva yakadii usati wadzoka kumba mambo wangu basa randinoita mubvunzo wangu ndauze unotora nguva yakadii usati wadzoka kumba ndikagarisa ndinoenda toita 2 weeks 2 weeks kana wabva 2 weeks ukauya kuno unogara nguva yakareba zvakadii ipapo handiwanzogara unoita mazuva mangani tona kutadza kupedza wiki asi uri mazuva maviri matatu naive Jona ndiri kumba hangu kutsanangura ukaita 3 weeks 2 weeks wodzoka kuno papiriwewe ko mari yawaita 2-3 weeks pa 3 weeks vanenge vachiityirawo chii uri kuvapa sei usiri kuvapa mari nokuona kuti ndoinge uda kutaurwa nemukadzi wako hausi kuzochengeta ndiye waita 3 weeks usina kuchengeta vana mukadzi nemwana woenda kugurira mafuta sei usingazovapa mari iwe waenda kunotsvakira vana mari mari yandinowana ishoma mambo wangu but pane ishoma yandinowana ndauya nhasi mari iripo ndeiyi handirikushinga totenga zvinhu zviri kudiwa kudzokera basa ndina mari yandinoti iyi mari ndasara nayo ndeyangu ndinodzokera kubasa nemari inokwana bhazi saka naiwe Jona une makore mangani waroora mukadzi wako 8 years 8 years pa 8 years nguva yaungati wewe magara next 8 years muchigara masi padhuze nepadhuze nenguva yamunogara muri kurefu nekurefu ikareba ndeipi nguva zhinji pamwe chete saka nguva yazovenya kuti rebei ndo yawaita 3 weeks ndizvo here muroora hazvisiri zveshe ndinotombokushanda ko anoshanda pawiki chaiyo chaiyoga tinenge tatobata 500 ndinotoziva kuti kunobatiwa mari tikaenda ndikamboenda ndikakushanda weni ndikatomboita ndinge 3 months ndichishanda ndakatenga zvinhu zvangu zvandikatenga iyo wachiramba kushanda meni wachindoshanda pano ndega zvinhu zvandikatenga izvozvo handozotombona kuti zvakafamba sei kusvika nanhasi wakazvitorobva wazvisa kuhama yavo wakazvisa kune munin'ina wavo handautozobvira ndazviona zvinhu izvozvo pawakatangawo kuti wachishanda wegani mari kunobatwa mari zvokuziva pandikaendepo pandikapedza mwedzi wana takabata 700 ndikakupeti pa 700 pamwe ndikangona mari yebhasi ndowakandibhadharira bhasi kusvika kumba wana waigara pana mama ndikati ndipe 20 chikafu chekuti ndipe wana
Ndakatoogadzira ubuntu. 700 yesheri kupiwa. 700 yatakabata. Si 7 yangeri kusvika 1. Pakushanda kwatinoita chikafu. Tumbutia ungani. Ngatingoti 700 yes. Pakushanda kwatinoita chikafu ndechekutenga. Pekugara. Nezvisi kuti tizosvika pakibata mari iyoyo. Ine ma-expense yainobatwa nayo. Ingwabvisa mtumba makuti anenge aka ma-expenses imari. Ngatingoti ukashandisa ma-expenses. Handisina kunyatsotaura. Inokasara nemari ipa wabvisa ma-expense. Kasara ne 300. Imwe 100 tikabva taidzosera kubasa. Titowana kuramba tichiita tichishanda. Imwe tabhadhara zvikwereti. Saka 200 yakasara ndo yakashaya. Inini pamusoro changu uyu taura kaita uyu mukadzi ati iwewe pane gununu yake chaizvo izvo nekuti akavinga yani iwewe ende yataura munomudare tichinzwa kuti pandinouya kubasa kwako iwewe unogumbuka chaunenge uchigumbukira chacho chii uyu ndokutaura kwaari kuita kamuno kuti kana ndava kwauri iwewe kuvati kuti ndateera murume wangu iwe wosvika koko vakutsanga saka uye anenge akufunga kuti kuna nani kuno ya mambo wangu pamwe pacho tinogona kugara zvekuchengerana kana kuti tinogona kutsvagirana mapaka ndivanongombohwana asi inini chaizvo kubasa tinogara tiri varume kubasa kumagwedi kubasa watirikutaura kumagwedi hakudeserve kugara nemukadzi kune malanguage akasiyana siyana kushandiswa magwedi hakuite kugara nemukadzi mumwe wangu tikadapedza kumuonesa haazvinzwisisi misha ikawanda ikaparara umwe wanoenda wari 2 mwanzokaenda ndozvo zvandaida kuedza kudzivirira pamusoro ndiri kuona sekunge nyaya iri kutongwa haisiri iyo nyaya. Ndingade kubvunza kune hanzvadzi kuti iwewo uri kugutswa mumba here? Handisi mwangu ngwazhinji ndogara ndikubara mumwe mukadzi. Wana anokwanisa kuchengeta mumwe akadzorisa izvi vana haakwanisi kuvachengeta. Asi kugutswa kwandotaura uri kuziva mwangu pakurara anongorara zvikaende zvake zvaari kasi ndakara naye nguva zhinji kutanga kugeza saka ndo pane nyaya yedu nguva yavanotora kuti hausi kuita basa racho rapaparati kana daakapirwa mari yacho haasi kuiwana mumba macho haasi kumwana haasi kuguta navo kana waenda iwe nguva diki uri kuno kwaari nguva zhinji uri kubasa kwacho mari hakumire unobaitina ndokuzviitirei mambo wangu taura chaizvo zvikuita nyaya yekuti mumba mumwe anorara kupfeka mwana iriko kumba kwangu ini nyaya yekuita mumwe wangu akatsama ndingangoti tese hapana anogona kudzora munhu tese hapana anogona kutaura ndikanyarara hapana saka uyo akatsamawo taiso saka iwe kana wakazvitasa ndiye baba womumba ndiye baba akambuda musoro weimba kuri kuti nyaya yako iyi inozogadzirisika sei iwe ukambotarisa zvavo iwe handiti kana ava vatsama vakasara zvavo ukaenda kunzi kuna vamwe vanenge vasingatsami aiwa hakuna here vasingatsamuwo unogona kuti munhu yoga wega hakunawo kana vanhu kadzi kwete wauri kuda ireva unguta vanhu voshanda warikopo zvavo aiwa warikoka pese panogara vanhu vanosangana kana variko vanogara vakatsama here vari kuwanika vasingatsami iwewe izvo ava vanhu vasara kutsama kwavo
iwe waenda kusingatsa ndwiri unozoita sei kana wafunga mambo wangu yako kuno munhu akatsamwa kwe vanoriziva kuti mukumbandino inini kumba ini pasha uya ukuuya kawauya ukauya upfeka hembe dzako uyu ndiwauya asi wapfeka ndinogona kusvika pangopari pamwe ndauyawo ne mufaro pambaosvika angogumbuka chete zve zvakasidzira zvega but tine chichiti pamwe tikaitawo 2 days tasuwana tinogona kudzoka takawirirana asi hapana pasina kutaurira zvega nekungoti hazvaita zvaita hatitogona kugara mubhuri hwana nguva zhinji kungoti ndibvunzo kana kunzwisisa nyaya mhangarirwa nemunononokoyo inyaya yekuti first iko yakafonerwa nabuya wake ndo chinhu chekutanga. Chechi2 kubva vazoita zvinhu zvakaenda kutorwa iye asipo uye ndo zvinhu zvamhangarira umurume. Saka ipapo paroda kunyatsonzwisisa kuti ambuya wakumufonera havasi vanogara naye iyewo zvinhu zvakaenda kunotorwa asipo zvinhu zvazivachikonzero tabvunza uyo ka ambuya wako ambuya wazouya mumashure wakufona asi chamboita kuti uyo arongedze mbasha achienda chii nekuti dai vanga vari kuwirirana pamwe vangada vasina kuwirirana ndiripo pamamuchitaura ndandiri kuona kuti ivo vamai vamugona kugara papa wambagara shomfungwa mavo zvepamusha pangu vachigara zvisisipo ndosaka wakawana mukana wekuti wakataura nevabereki wavo uchikwanisa kushandisa foni kuti mudzimai wawadi avo papapo vasina kumbobva vazombotana nachakudi nenhari kusazoda kwakuita mudzimai uyu koyo inhau yokuti maungano anenge achiita wepo papa uku ndo zvazokonzeresa kuti mukadzi nhasi acho achitiudza akutaura maproblems asi pavanga varipo zvinhu zvavo zvisina kututwa murume asina kumhangara kuno zvava zvakanyarara ya zvakuenda iwe kutenderera chinhu chidiki chakonzera kuti uyo anga ada kuputira mashoko ngenyama yemvusha mukadzi anga asina kuda kubatidwo kuti ini ndiri kubudiramo ndakuchiongedza nokuti kumba kwabvira sadza kwawo sadza riripo akanisiya akati kuma kwedu aiwa aitoda murume wake nokuti pokutanga pandaoreni pati ndikateera murume munhu wangatsanga ndopandabata machikuti akutsanga akuda kuenda kuti nechi nenyaya yake shuwa tamubvunzurudza azobuda pachena kuti kana mamacho mumwe musi watora wakaita sei wakapfeka saka uyu ari kuti atozvifrenda kuti bone harizi kundigutsa ndoimwe poindi pachishona chedu kugara kwese kana china musoro noasati wachina musoro chinonzi musha ibonde mumba umukati kana imomo mukandonyanga kana kunzi kukatotsvairwa hapananga musha unenge wafa saka ndo panogona kutangira dambudziko vanonga vakumbuka motoka mberevere kanozondopisira matanda kako mberuko kanotangira mumbano mumbishana todza kuwirirana zvikutora munhu kuti hapana kana mvura hapanogara papo nomushausha haugadzirisike pa saka dambudziko ravo ndikatoda tichiona kuti zvino zvamava munomese nhasi maapanazo magara murume muri kuti chii nomusha wenyu wacho tingatenderere zvinhu zvakaitika uko takazi tazvinzwa nhasi muri munhu muri kuti chii ndanoda kuenda pamurume ati arikuda zvinhu zvakatakura inzo kuti arikuda zvinhu here kana kuti arikuda kuti mhuri yake idzoke kumba nekuti akuda zvamangarira zvinhu saka kuti azoti akuda zvinhu yakada kuda mhuri yake ngaidzoke kumba sanganisa nezvinhu ini mhuri yangu nandichida kumba ini ndiri iudze mhuri yake ndo iri ipapo iudze tauri ni mhuri yako iri ipapo asi chinhu chandinetsa musoro umwe ungati hachari aiwa hatisanga kunyena taura naye mama vakuma gare semagare ataita ndidvanidzirei
chienda chiti chinyara ndini ndoti zvinaka kuuya kwandaita kuno kwanyanga dzandokwakonzeresa zvese zvikubude kunyara kwandaita kuipa ukanaka ndokuya kumbatigara Taurisai Nechokwanisa kudhurira mvura. nekuda kwei Ndamutamba. Pedzanda. Mwanga chokudhika. pamuti mwagadzirwa makazvitsvaga mukazviwana iva mukangofunga kuti murume andigadzire Ndakatsvaga ndikazviwana bhozi kumba kwangu inakuna toilet ndikabva ndagera bvunzi rangu rakanogadzira muplastic ndikapedza kugeza ndienda unorasa mutoilet ipanex bvunzi iro ndo rakatola ndobva asunga pakati nebhurugwa rangu nomushongo wechipfundongo ukasungirwa ipapo ndobva ndafamba nazvo nekuda kuti ndandakuhwara ndichingogeza musana uchindidziwa ndobva ndafamba nana mama ndobva ndanzi akagadzirwa kukawo pavakatanga kurwara hanzvadzi ava vakambotaurana here nemurume vakaenda kuchipatara vakanoonekwa kuti painogona kunge iri siki chaiyo asi izvo zvoitwa zvichiiswa hazvo mumapepa achichi munhu pamwe paneka kuvhundutsirana karipo kuti hani manzwa kuti rukawo pane paineka kuchengeta kaane kodzero yacho yekufenza gadheni rake asi afenza kudaro ari kukonewa kuzopota achiridiridzira saka ipapo ndo pane nyaya ini ndiri kufungidzira kuti panogona kunge paine chirwere chebonde chavasina kuenda kuchipatara kunogadziriswa saka naizvozvo pavanenge vashingirira panenge abvisa hembo arikuzosara achirwara sei zviri kuzoitika izvo kuti anosara achirwara yarara nechi rukawo karudaro kuti iwo uri kuchengetedza mukadzi wako ozorwara nekuti warara naye hazviite apa pane chirwere chiripo chinotoda kuchipatara kutaurana kuti iwe neni handi kupi kuchipatara saka hawasi kuzvita nyange wakadzokerana uye ari kutoona achidzokera kunorwadziwa futi zvekurwara idziwa ndikaita ndichigeza ndikatorwara kumba kwedu yaende kuna mukarazi ndobva ndarapiwa zvinhu zvakona zvikatodarika tikatombogara tichimirirana tichirara tese pasina zviditi but mumwe wangu pandazombara nemumwe mukadzi ndopananga kuti ndikarara naye ndotanga kugeza ndikatanga pandingamutera kubasa kwararo ndopandikazvitange papo mukadzi endokwaari ikoko saizi ungapedza varamisiri saka akabva kunoku anopedza kuti akabva kunoku apa chizokusei kutirongedza hapana kuti zvakaita handikuzvinzwa kuti iwe uri kushotesa mukadzi asi kukwana unogona kuita uchikuru kugona uchishatisa ndatozozvizivawo nhasi kuti pandei chiti ndagona nechitatu separi pakudzana zvina zvinotokuita ndurana mumasiri ndakwana pamumba wandurana mumasiri yokapedza ripi pandikabva pfumba iwande ichita kakajana musowa kuma mauti mese achashanda chiyapa anoshandira ipapo pane zvimwe zvindada kukuwa saka mubvunzo wangu uri kuti iwewe nhasi tiviri muno pakakanganga pakakanganisika tinovairidza vana kuti tiida kuti musha wakuitise ugarike muende kunoyanana chamati nhasi kubvunzira kuti munongo yakadii munongotora nguva muri mese here kunyange kana pasi chigarecho zvanga zviripo kuti mwana kana akaroora anongotora nguva yakareba asingaendiwo kunovhima achiitira kuti awane nguva yekugara nemukadzi uyu agutse mukadzi uyu ape zvikakwana pamukadzi ava chawachidya chete wachipinda mumba wachidya chete wachipinda mumba kusvika shumbu dzokudanana dzedu dzinoenda dzichiserera nekuti munenge matora nguva yenyu muchiishandisa zvakanaka saka mimiwo murikugara kurenikuku muchigara nguva yamunosangana pamwe chete mese munenge mukadzigurana hapana chiri kufana saka munenge muchikuwadzana musha saka nhasi mamu uyu mukadzi wako akutsanangura chikonzero chaaita kuti aruke haasi kuguta uri kumunyima mari akuchengeta iwe uri kuti kudii nyaya dzaudzwa urokuda kudzigadzirisa here zvakaoma kuona jongwe
pamba pane nhiyo riri pamberi petseketi richitiza tseketi zvakaoma mbona ndiyo nditaura kudaro. Saka iwe kana uri kutiza uda kutaura kuti chii? Kutiza tseketse here nokuti harisiro riri kudzikidza tseketseka ndiyo riri kutewa netseketsero nhiyo iro richitiza riri pamberi rikutizeiko zvinodzingiwa pamba pangu nzarare umu nhasa umupinde umbo nani mudzimai wangu kuti zvine zvaita sei kungokonana ikoko. aiwa naiwe nhasi wamurara hapana chafamba mangwana wamurara hapana chafamba uda kuramba uchimurara futi anozobvunza zvozvino zvasiyana nekunge usiri kumurara ka ya saka zviri nani dzingiwa mambo wangu kana iwe kuti chii ayo ngawambouita usimafungira nokuti inini kana ndichiti ndini baba pama ndikati izvi zvakashata mubvunzo wako zvakashata pano ndaitei ndakubvunza zvekutanga ukati mhuri yangu ndiri kuida apa ndakubvunza kuchipiri kuti zvekuti zvavataura zve ndizvo here wakupindura zvinhu saka chaizvo chaizvo ndezvipi nokuti wane mhinduro mbiri dzawapindura iwewe mhuri yangu kumbanikida asi ndoti apa gadzirisike wako amai makasimudza unoda kutibatsira vari kuenda wakagadzirisa pano wakamba wakagadzirisa tibatsirei toni makamboita mambomira munogadzirisa avo ndo akauya kumba wakagadzirisa wapi kwa kuna uyaitoni hapa mugadzirisi tanzwasi kuti pabvakava revana makambopindawo makamboshedzwa makaedza kuvabatsira makaigadzirisawo sei ndakamboshedzera ndakaenda nemurume ane tsana vasvika asana takashedza rume ndinomamuipere mangwani kuona akadzi vavo nyaya ndiyo yaunetsayo asataini ndoipi yamakagadzirisa yamakataura yamakaona isocha ndakaendera yangainzi magirlfriend akapane meseji wakuda kutokuno basa zvakaitika pafoni pamameseji vaifunzwa kutaura negirlfriend vasingazoti wataura nechi nomukadzi wavo ndopakazoisa mameseji vachitopotedzana vachitana uyu ndopakapinda mashoko kuti ukatsvaga mapurombomo yavana waizochinja sei nhamba dzemunhu wangu uchinyora zita rako akataura kuti ini pano pandigare zvakuta zvekutanzi ndinomudziwa kuti handibvai pano mumba akataurawo kuti anorara zvoshu akaita sei akapfeka musoche akatorara zvishoma saka ndaenda ndichiti pamwe pamusocho pazvikataurwa panzi dzadziri dzimwe nyaya dzokudzigadzirisa tazopinda mumbawo ndakati pamwe achauyawo bamunitigara vasvikawo zvipamwe pavo akabva azondifuna kuti teteko katisi kudzoka zvandatota handizvozvo ndauda kuroora mumwe mukadzi ndaagare zvake pamba ndiani mukadzi anoda zvemusha No.